Pota ndichitumwa kuti ndinge ndichienda kunotora mapads evakadzi avo vanenge vafa vaine masanitary pads avanenge vakapfeka. Ndaenda ndichinomatora kumoshwari. Mamuka sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Manga muchizviziva here kuti Never Velvet Figures munokwanisa kuvhurirwa an FNB Gold Business Account. Number ndidzodzo idzo dziri kuapia pamascreens enyu. Torai number munge muchitaura navo. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai. Mamessages awo andakasangana nawo kuTikTok zvakangooma. Hanzi muri sei zvenyu mukoma? Please post my story. Makavigawo chitupa changu. Zviri kubohwa izvi. Ndanga ndajaira kungoita ari voice notes. Munokwanisa kunditi memory ndo zita rangu. Ndiri mukadzi ane makore 31 years ekuberekwa uye ndakamboshanda samaid pamba pevamwe pastor ava vakange vari muGhanaian. KKK umwe munhu anokwanisa kubvunza kuti wakange uchitsvakei kuGhana? Kutsvaka kamari. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Ndakakura ndiri munhu wechechi anofarira chechi chaizvo. Amai vangu vakange vari prayer warrior. Ndo vakaita connection napastor mukuru wacho wechechi iyo iri kuGhana. Saka ndakazoti ndakurawo ndikaona kuti muZimbabwe zvechokwadi makadhakwa, hamukwanisi kuwana chiraramo chakanaka. Ndo pandakabva ndachizobuda muZim ndikabva ndachizoenda kuSouth Africa. Ndakange ndichigara muCape Town. Ndasvika muCape Town handina kukwanisa kusangana nechechi iyo yandainge ndichienda kwairi pandakange ndichiri kuZim name hidden. Saka ndakabva ndachizonzwa nezveimwe chechi. Saka chechi iyi yakange yakangofanana padoctrine nechechi yedu iyo yandakakura ndichinamata mairi ndichiri kuZimbabwe. Saka ndakatanga kuendako kuchechi ikoko. Yakange ichiita sekunge ichechi yemaSouth African, but ndakazoziva kuti headquarters yacho iri kuGhana. Saka ndakazobva muchechi imomo ndokubva ndachizopinda mune imwe chechi iyo yandainge ndichiziva iri yekuGhana, ndichitofarira bishop vacho vekuGhana. Saka ndakazonzwirwawo nyasha naMwari ndikabva ndachizowana basa. Ndakatoona sekunge Mwari vainge vatondivhurirawo madhoo, because ipapo ndaingoitawo zvekushanda mumarestaurant, but ndaingobata apo nepapo ndichishanda as a casual worker. Ndakatanga kushandira pastor vacho muGhanaian avo vakange vakaroora muSouth African. Vakazongobuda munyika. Vabuda munyika ndakatambudzika kuda kwegore rose ndisingakwanisi kuwana basa, but kana kuri sekutaura navo ndakange ndichitaura navo nguva dzose. Vakange vatova kuGhana vava kutungamirira kamwe kasmall church ikoko. Saka ndakazoudza kuti zvinhu zvainge zvakaoma. Ndainge ndiine tarisiro yekuti ndainge ndava kuda kubuda muAfrica ndoenda zvangu kumhiri kwemakungwa, because ndainge ndiine mafriends avo ainge achitaura neni achiti unombouya kuno overstayer wozongoapply for an asylum, but ndakange ndisingadi kuenda kumhiri kwemakungwa through that way. Saka vakazonditi, do you want to come and work in Ghana? Zvakanditorera nguva ndokubva ndachizotaura namama vangu ndikavabvunza kuti mama, zvinoita here kuti ndige ndichienda kuGhana? Mama vangu vakabva vati pakange pasitomborina kana problem, kana kuri kunzi ndo zvadainge ndafunga izvozvo. She was going to support me, uye zvekare vainge vachitofara kuti ndainge ndava kuenda kuGhana, because ndiko kwakange kuina bishop vaya vavainge vachifarira vachiti unenge wava kutopota uchitotitumidzirawo mari tichimbopota tichiuya kuzogara ikoko kuti tinge tichizogara munyika imwe chete umwe munogara munhu waMwari. Saka bishop ava vane shrine yavo iyo yavanopota vachiendesa vanhu kuchechi. Kunoitwa zvakasiyana siyana ikoko. Basa rangu ndasvika muGhana rakange riri basa randainge ndakajaira. Ndini ndaibika, kugeza vana, cleaning dzimwe nguva ndaitobatsirawo kuchechi. Chechi yavo yakange isina kana kutombokura. Tainge tichitopindira chechi iyi pane imwe building patairenta, pakange pambori pashopping center, but pakange pava kutogara vanhu. kuGhana kwakangoitawo zvako kunongoitwa yose yose inenge ingori mvenge mvenge mutauni macho.
sekwedu kuZimbabwe. Saka zvinhu zvakatanga kuchinja after pastor ava vatanga kushamwaridzana nevamwe vanhu vavainge vava kungopota vachiuya navo pamba. Culture dzekuGhana ndakange ndisati ndanyatsokudziziva panguva iyoyo, but pamba pavo paitouya vanhu vanoita zvechivanhu chekuGhana, votombonwa doro rechivanhu vachitodira pasi. Ndakange ndisingazivi kuti umwe wacho akange ari murume uyo akange achishanda kumochwari. Saka murume uyu aiuya usiku, dzimwe nguva vaikwanisa kuedzerwa vachingoita zvechivanhu, kupira nekupira kwavo kwavanoziva paculture yavo yekuGhana. One night ndipo apo pandakazomuka, ndamuka mukoma, ndakange ndichinzwa nyota yakanyanyisa. Mwari vakange vachida kuti ndige ndichiziva zvainge zvichiitika, so that ndige ndichizosiya basa, but nekuda kwemari handina kuzoita sezvandainge ndakanzi naMweya Mutsvene ndinge ndichizoita, because ndainge ndakakumbira Mwari kuti ndainge ndichida kuziva kuti zvinomboitirwei kuti munhu wava mufundisi anoonekwa achipira midzimu yake. Ndikati Mwari, ndinoda kuti muge muchindiradzikidza chokwadi. Zuva iroro ndamuka ndichifamba ndichienda kukicheni, ndopandakanzwa pastor wandaishandira vachiudza murume uyo wavainge vachinwa naye doro, vachimuti handichadi urombo, ndaneta nekungoparidza, vanhu vacho havasi kana kumbopa any offering. Kubva ipapo mukomanashi, mari yakatanga kubviswa nevanhu muchechi. Vamwe vanhu vaitotengesa dzimotikari vachiuya nemaseed offering muchechi. Kana mukanzwa zvichinzi kune kuri kuitwa zvemaseed offering, mukaona sekunge vanhu vanenge vachibvisa mari zvakanyanyisa, musati vanhu ivavo havana kukwana. Zvimwe zvacho mukoma zvinenge zvichida kuti unge uchizvinzwisisa. Panenge patori nespiritual warfare inenge ichitoitwa muvanhu kuti vange vachizoburitsa pfuma yavo. Mukomanashi, within months pastor vakabva vatenga motikari inodhura Ford Ranger. Taiti kana tichifamba vanhu vainge vachingotarisa. Chechi yakakura, vanhu vakatanga kuwanda. Vainge vava kupfeka masutsu anodhura uye zvekare bhutsu dzavainge vava kupfeka. Vakange vaorder bhutsu kuAmerica. Bhutsu idzi dzavakaorder dzakange dziri dze-crocodile leather chete. Vanhu vakange vava kuti vamufundisi vakange vaine moto pose pavainge vachiparidza, vanhu vachidonha. Vaiva vaine kamwe kahandkerchief kavo kekuti vaiti kana vakafuridza handkerchief iyoyo vakainongedzera kwamuri mose maipera kudonha. Saka zvimwe zvinhu zvandainge ndichiona zvakange zvisingachandipi peace. Ndaitonzwa Mweya Mutsvene vachiti kwandiri yakange yava nguva yekuti ndinge ndichisiya basa, but nekuti ndakange ndava kupiwa mari yakawanda handina kuda kusiya basa. Ndichiti nemari yandiri kupiwa yakatofanana nevamwe vanhu vanenge vari kuna Europe. Mukomanashi, ndipo pakazotanga nyaya yangu. One day ndakadaidzwa navamufundisi vakandishevedza after church. Vakabva vati pane basa randinoda kuti unge uchiita. Kana uri munhu anenge akatendeka, handifi ndakakusiya uchitambudzika, ndichakupa mari yakawanda. Ndakafungidzira kuti maybe it was normal church work. Vakandipa handbag hombe, vakati enda naro handbag iri unge uchizonopa murume uyo wavaipota vachinwa naye doro. Akange aine mochwari makare muAccra. Mukomanashi, pandakasvika kumochwari ndakabva ndatya because akabva atanga kutora mapads achimaisa muhandbag imomo. Handina kunge ndakaziva kuti akange ari mapads awo ainge atorwa kupi, but zvavaiita ndezvekuti kana munhu kunyange zvikanzi akafira muchipatara, vaienda vachinokolekta waste iyoyo vobva vachizoiunza kumochwari. Masanitary pads mamwe akange akatozara neropa. Pandakaona zvinhu izvi ndakashamisika, ndikavabvunza ndikati ko izvi ndezvei, zvinoshandei? Akabva ati kwandiri achitoridza tsamwa, unoita zvaunenge watumwa musikana. Ndakabva ndaisa mapads iwawo muhandbag ndichibata nemaoko angu. Mukomanashi, maoko angu ainge achitodedera, ndaitonzwa kutoda kutorutsa. Pandakazodzokera kumba kwava mufundisi, vakabva vatora handbag riya vakabva vapinda naro muprayer room mavo, nekuti mumba matainge tava kugara makange muine imwe room yakange iri dedicated
ichinzi room iyi ndiyo prayer house yavo. Usiku ihwohwo ndakanzwa kunge kwakange kuine vanhu vakange vachifamba vachitaura mumba. Izvi zvakandishamisa. Ndainzwa sekunge vanhu ava mukufamba kwavo kwavainge vachiita vakange vachifamba vachiimba slowly. Next morning pastor vakabva vandipa $1,000 vakandibvunza kuti ndainge ndichida kuita sei nayo. Ndakati ndainge ndichida kuitumidzira amai vangu. Vakasimuka vakaibvuta mari iyoyo vakati no, ndoda kuti unge uchienda kunospenda mari iyi yose usatombosiya kana $1 zvaro. Saka after that mari iyi yakangoramba yongowanzwa pasalary ndakange ndava kupiwa mari yakawanda kwazvo. But basa racho rakange rava kuitwa off 10. Dzimwe nguva ndaienda kumochwari ndichinotora kana maparts evanhu, zvinhu zvandaisaziva. Sometimes ndaitoenda kutonotora mbatya dzevakadzi vanenge vakafa dzoendeswa mumaboutiques evamwe vakadzi vechigananieni, vari vanhu vanenge vachiita zvemaboutiques, vamwe vacho vachitogara kunana Teki vaine mashops avo imomo makare imomo akam. Sometimes ndaenda ndichinonotora mahair pieces. Saka ndaiti pose pandaitambidzwa zvinhu izvi ndaingoudzwa kuti usatarisa zvakanyanya, chingoita basa rako usingadi kuzivisisa, uchapiwa mari yakawandisa nemurungu wavo. Pastor meanwhile vainge vava nemari yakawanda. Church yacho yakasvika pakutenga stands, vakavaka huge house, vakange vava kuita mamiracles aishamisa vanhu vose. Inini wamukoma ndakange ndava kurarama life yakange isingachanzwisisiki. Ndairarama sikati, usiku ndakange ndisingakwanisi kana kurara. Hope dzandairota dzaityisa kwazvo. Ndairota vakadzi vandisingazivi vachipinda muroom mandinenge ndakarara, vobva vatanga kuchema zvimwe zvaipisa tsitsi. Vamwe vacho vaiti vachichema vaiyeredza misodzi yeropa. Dzimwe nguva ndainzwa kana munhu achifamba murumu yangu usiku. Ndaiti kana ndikabatidza light handina kana munhu wandaiona. Mukoma this other night ndakamuka ndichinzwa munhu ainge akaita zvekundigarira kumakumbo kwangu. Ndainge ndichitadza kufema. Ndakaedza kuda kuscreama but hapana sound yakabuda. Pandakamuka ndipo pandakabva ndachizoona kuti padivi pebed pakange paine pad rainge rakazara neropa. Iniwo ndainge ndisina kuenda kuperiod. Ndakange ndatova nemwedzi yakati kuti ndakabva ndatanga kuridza mere. Pastor vakati usatya, uri under a demonic attack nekuti uri close an anointed man of God. Mukomana ndakatanga kutenda zvavaitaura because ndaitya, asi zvinhu zvakatowedzera kutyisa. Ndakange ndava munhu ainge ava kungofamba chingonhuhwa ropa pose pandinenge ndiri. Nerimwe zuva ndakatoti ndaitoendawo kuchechi. Ndakange ndapinda muprayer room ndiri kuchechi. Saka pane mumwe mukadzi uyo wandaiwirirana naye ainge ari muSouth African, aishandawo kuadmin achishandira church but kuheadquarters kwacho. Akabva auya padhuze neni akabva ati iwe memory kasi hauna kupfeka mapad here? Ndikabva ndati indava. Akabva anditi I'm spending period blood on you plus tarira uone ndakange ndakatopfeka jean trousers denim blue rakange ratotsvuka neropa. Chiitiko chakandishamisa. Ndakati ndaenda kutoilet ndikazviwipa. From there on I drove back kumba kwava mufundisi. I expected to keep on bleeding. Ndakange ndatotenga mapads ndikatomapfeka but hapana kana any single droplet of blood that I even saw throughout the night and the next day. Ndakange ndava munhu wekuti kana ndega ndaitozvinzwa kuti panapa ndiri kunhuhwa ropa rekumaperiods. Chaindishamisa ndechekuti ndaiti kana ndikaspraya ndatospraya zvaitowedzera kutonhuhwa. One Sunday mumwe mukadzi akange ari muGhanaian akauya padhuze neni. Handizivi kuti tainamata naye here kana kuti it was the first time yakewo kuuya kuchechi. Akabva angouya pandiri akati iwo musikana iwewe uri kuratidza kuti wakatakura kana kutakudzwa zvinhu zvakareba kukudarika uye zvakare zvinokuremera. Mukomana acho ndakabva ndatanga kudikitira. Pastor vakaita sekunge vainge vatozvinzwa vari kwavainge vari even though vainge vari kure neni.
vakanditarisa. Later on tava mumotikari tichidzokera kumba kwavo, vakandibvunza kuti mukadzi ainge auya padhuze neni ainge andiudza kuti kudini. Ndakanonoka kupindura, vakabva vati, that woman is demon possessed. I have told my security at the gate never to let her in nema ushers ever again. From that day ndakange ndava kutoziva kuti pane chinhu chisina kumira zvakanaka pane zvose zvandainge ndichiitiswa. Rimwe zuva ndakaenda kumochari again. Pandakange ndakamirira uya umwe mugananieni, ndipo apo pandakazonzwa umwe mushandi achiuya kwandiri akati, I want to help you. Unombozviziva here kuti you are the fifth girl ashandira vanhu ava. Hameno kuti unobvepi, but dai waiziva kuti vanhu ava urombo hwavo hunozivikanwa ende kumagumo kwazvo vanozosacrifice vasikana vanenge vachivashandira, waitambira zvako kure navo. Ndakashamisika kuti ndakange ndisirini wekutanga kuvashandira vanhu ivavo. Ndipo apo pandakazodzokera kumba, ndadzokera kumba mukoma, ndakange ndisingachadi kuti ndige ndichiramba ndichivashandira, but ndaitya. Ndakazoti ndawana off kwava kubva ndachizodzoka kuZimbabwe, ndikabva ndaita zvekubvarura passport. Ndabvarura passport yangu, amai vangu pavakaiona passport ndakaibvarura vakandibvunza kuti sei ndainge ndaibvarura. Ndikati, mama, I know kuti manga muchazondimanikidza kudzokera kuGhana, saka handisi kuda kudzokera kubasa. Vakandibvunza kuti kasi wakarepewa here navamufundisi? Ndikati kwete, just that handichadi kuti ndige ndichidzokera kuGhana. Kusvika pari nhasi handitorari zvakanaka. Dzimwe nguva ndinorota ndiri mumochwari, kana kuti dzimwe nguva ndinomboita sekunge ndiri kunhuhwa ropa. Nerimwe zuva murume wangu akati achisvika achibva kubasa akabva andibvunza kuti, kasi wabva mukuuraya huku here? Kasi watenga huku? Ndikati why? Akabva anditi, tarira uone kuti maoko ako ane ropa. Zvechokwadi ndakaona kuti maoko angu ainge akazara ropa, but not kuti ndainge ndichibleeda, but ndichiita sekunge munhu ainge abva mukucheka something ndikabva ndazara ropa. Ndiyowo secret yangu yandiinayo. Handikurudziri vana veZimbabwe kuti vange vachienda kune mamwe machechi edu awo atakakura tichinamata kwaari akaita sema Seventh Day kana mamwe maPentecostal andisingatauri hangu nemazita, but munomaziva. Ndinokurudzira kuti rambai muchienda kumachechi iwawo, because kana mukada kutanga kuenda kune mamwe machechi awa anenge achiita nezvemweya ari maPentecostal, vachikoshesa kuti munhu unofanira kuenda kuchechi kwapastor, vanogona kuita zvemamiracles chete, ndozvinoratidza kuti vanenge vaine anointing yaMwari. Munoendako zvechokwadi, mamiracles muchaitirwa mamiracles, but anenge ari mamiracles anenge achibva kuna Satani. Mushure mekunge ndabvarura passport, ndasarudza kuti handichadi kuti ndige ndichidzokera kuGhana. Mukoma maspiritual attacks andakatanga kusangana nawo, ndaiva nedzimwe nguva dzekuti ndaizvirota ndichimanikidzwa kuti ndige ndichipinda mukofini navo bishop, just that hazviite kuti ndige ndichitaura mazita evanhu. Vamwe vanogona kunge vachitoenda kuchechi ikoko ende vanenge vatori hypnotized. Ndichakuudzai izvo zvaiitwa navamufundisi ivavo pavainge vachiita vanhu kuti vange vachizova hypnotized. Vainge vaine hari iyo yavaitora. Hari iyi vaingokwanisa kungotaura mazita evana vesangano, then vobva vakwidibira hari. Vaiti kana vakwidibira hari iyoyo, zvinoreva kuti vana vose vesangano, whether online kana kuti panyama chaipo, vakasangana nemunhu anenge achikriticize bishop ivavo, munhu anogona kutouraya munhu because anenge ari hypnotized ende akakwidibirwa muhari. I guess zviya zvinonzi kune vanhu vanokwidibira mafenzi muhari vanogona kunge vakaenda kuna naGhana, because ndiko kwandakaona magic yacho ichiitwa ikoko. Ndakazosanganawo nemurume wangu, but zvakange zvisiri nyore. Maspiritual attacks acho andaisangana nawo akange asina kumira zvakanaka. Ndaitoti ndichitonamata dzimwe nguva ndaisangana nemamwe machallenges anorwadza zvokuti ndaita sekunge ndichaita give up.
but ndakaramba ndakangomira pana Mwari kusvika pari nhasi. I am not yet totally free. The devil is still against me, but nenyasha dzake ndinovimba kuti ndichakunda chete. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Memo. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura naye Memory uyu mucomment section. Yo pakaipa zvakaoma hazvo veduwe. Manga makambozvinzwawo here kuti munhu kana afa akapfeka esanitary pad, kune vamwe vanhu vanototora pad iroro votorishandisa kuti vange vachikwanisa kuzopefoma miracles. What kind of a world are we living in? Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story. Makaviga chitupa changu, ndiri murume akazototizawo zvangu muZimbabwe ndokubva ndachizouya kunoku kuCanada. Aish makwikwi baba, ndakauya kunoku as an asylum. Ndakauya kuno nekuda kwekuti ndakange ndichitiza mhirizhonga yakange yakatarisana neni. I lost one of my sister, izvo zvakazosimbisa my case. Ndakakwanisawo kuzotora tsano nevana because I kept on blaming myself nekuda izvo zvandakasangana nazvo ndikaedza kutaura. Handina kunge ndakaziva kuti munyika yedu opposition inotongoshanda futi neruling party. Kwandakaenda mukoma ndichiti ndiri kuenda kunotengesa gure rose, ndakange ndisingazivi kuti vanhu vanodyidzana, it's all about money. Ndichachinja makore angu, ndiri murume ndine makore 36 years ekuberekwa. Makore acho iwawo ndakange ndichishandira vamwe minister vakange vachigara muHarare. Saka vanhu vakawanda vanotongofungidzira kuti rigging inotongoitwa zviri nyore, but rigging mukoma haingoitwi zvechihwai-hwai. Nerimwe zuva ndakatumwa kufarm, saka vandituma kufarm ndaifanira kuti ndichingosvika ndobva ndaita mabasa avainge vachida kuti ndinge ndichiita ndichibatsirana nemukomana wavo wemombe. Saka taifanira kuti tinge tichibvisa mombe tichidzibvisa kune rimwe prazi. Ainge ari maprazi akange ari padhuze nepadhuze, but munoziva kuti maprazi evarungu ainge akakura sei, zvekuti kubva kuprazi rimwe racho waitofamba maybe about 6 kilometers uchienda kuprazi kwaminister ivavo. Saka ari ega akange asingakwanisi kutina mombe because dzainge dzakawanda. Saka vakandituma ari makuseni vakati enda unobatsirana naye kana mapedza kuvharira mombe mumapadhoka akasiyana then wobva wachizodzoka, because ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoenda somewhere else. Handina kunge ndakaziva mukoma kuti zvii zvandainge ndichazosangana nazvo kuprazi ikoko. Apa yakange iri nguva yema-elections. Saka ndakati ndasvikako ndokubva tarwa nadzo mombe dziya dzainge dzichitoita zvechistubborn. Ndokubva ndachizoti handingadhiraivhi neusiku, ndichazomukira mangwana acho makuseni semunhu akange achitowo zvekunwa doro. Takange tatenga zvibuku zvedu ndokubva tatonwa doro redu paya. Ndakazongonobatwa nehope, ndakange ndakarara mune chimwe chigazebo. Mangwanani makuseni ndopandakamuka. Pandakati ndichimuka ndopandakabva ndaona kuti kuseri kwegazebo kwakange kuine plastic, but rakange riri drum. Kune madrum aya anenge ari eplastic rakange rakakura. Saka ndakati ndichingonodongorera zvandakasangana nazvo imomo zvakandishamisa. Handina kunge ndakafungidzira kuti ainge ari maballot boxes, no, ndaifungidzira kuti imari. Ndizvo zvakaita kuti ndinge ndichivhura drum. Ndakati unokwanisa kutongosangana kana nema-US dollars ukatongotiza wakananga kuSouth Africa. Saka ndakati ndavhura ndikaona maplastic bag aya ekurasira nawo marara. Ndikati yafa mari pano. Curiosity yakandibata ndikabva ndavhura rimwe bhegi. Makange muine maballot papers ainge akawanda. Mazhinji acho ainge akatovhoterwa nechekare, mashoma ndiwo ainge asati avhoterwa. Ndakaona kuti makange muine rimwe
plastic bag rakange riine mabundles emari but yakange isina kumbowanda. I think yaisvika zvekuma 3000 kana kuti 4000 US dollars. Chakandishamisa mukoma Nashe, ndakaona rigging yose inoitwa. Rigging inogara yatoitwa before vanhu vatombovhota, kunyange zvichinzi vanhu vari kuzovhota next month, kunenge kutori nemaballot anenge akatogadzirwa nechekare. Vanhu vose vakange vachinzi vakavhota vainge vakavhotera pana minister ivavo neuwandu hwavo, ma-thousands, maybe ma-ballot papers iwawo andakaona maybe ainge achitosvika kuma 20 something thousand. Handina kukwanisa kumaverenga but ainge akawanda zvekudaro zvekuti maziplastic acho aitorema kana kumasimudza. Ndichiri kutarisa kudaro ndopandakanzwa weti ndikati ndikandimborasa mvura, pakabva patosvika one of my security guards ainge ari muCIO akangosvika akanditarisa nerimwe ziso, akabva andibvunza kuti sei ndainge ndisina kuita zvandainge ndakaudzwa naminister. Ndakatya kana kumupindura apa ndakange ndaba maballot papers aisvika zvekuma 20 andakange ndatohwandisa. Zvandakaita ndezvekudai, pandakaona motikari ichipinda mupurazi ndipo pandakatora maballot papers aya ndokubva ndaita ekuisa mutrauzi ndikamasungira muchiuno mangu umu, ndokubva ndatotanga kutofamba tichienda kumotikari ndikamuratidza zvigubhu zvechibuku zvatakange tararira tichinwa, ndokubva aseka zvake. Ndikabva ndadhiraivha ndichidzoka kuHarare. Ndasvika muHarare ndakaenda kune vamwe vandainyasoziva vemuwadhi mandakange ndichigara vari vanhu veMDC. Ndikaenda kwaari mudhara iyeye ndikati, mudhara, ndo zvandakasangana nazvo izvi, handidi kuti munge muchizonditengesa but tarirai muone evidence. Kana muchida ndinokwanisa kukutakurai zvaizvezvi ndotoenda nemi ndonokuratidzai. Saka ndakange ndisingazivi kutoti munhu anogona kunge ari weopposition atori MP but anenge achitoshandidzana nevamwe verimwe bato. Saka akanditi ndikutoda kutofonera umwe journalist tinge tichienda tinotora mavideos nemacameras tavabata vanhu ava. Saka kupona pandakaita mukoma, ndakazofonerwa ne-this other cousin brother yangu akanditi ngatisangane mutown. Ainge achifanira kuti anga achienda kwaMurehwa, abva mukunetsana nemudzimai, abata mudzimai aine chikomba. So I drove ndichibva kuBorodom ndikabva ndapinda mutown kwava kunoti kuMbare. Ndichiri kuMbare ndichitaura naye akabva ati, Blazi, pane vanhu avo ndinoona sekunge imbavha. Ndakange ndisina kuziva kuti ndainge ndava kutoteverwa ndisekuti aiva maCIO kana kuti vainge vari vanani vakange vachitonditevera. Saka akabva ati, muri kuvaona here vanhu avo Blazi, dzinenge mbavha. Ndokubva tatanga kufamba, takava nzvenga mumusika, ndokubva tatanga kufamba tiri kumashure kwavo. Zvechokwadi vainge vachitonditsvaka. Ndakangosiya motikari yaminister kuMbare ndokubva ndakwira chimwe chikombi chaienda kuGlenora. Ndasvika muGlenora kwava kunopinda mutraki reumwe muchinda uyo wandakange ndabata ndichitsvaka munhu aikwanisa kundiendesa at least kumasvingo. Akandipa manhamba oumwe bhururu wake. Ndava mumasvingo ndakagara mukoma kwenguva kusvika ndichizowana zvimari ndokuzoenda kuSouth Africa kwandakaita. Asi kunyangwe hangu ndakakwanisa kubuda murutsva but sister yangu she was killed because vaifungidzira kuti iye ndiye ainge achiziva kwandainge ndiri. Vakatevera kusvika vasvika pamba pandakange ndichigara, pamba pesista yangu mumasvingo paaigara nemurume wake. Tsano vakange vasipo nevana, ndokupona kwavakaita. Ndokubva vauraya sister yangu. Kumuuraya kwavakaita, vakamuuraya ndokubva vasiya vakamusungirira so that zvinge vichiita sekunge isuicide. Ndakakwanisa kuzobuda munyika ndikati chinhu chinonzi politics ishit, unoufira mahara. Vanhu vanenge vachitoshandidzana zvavo vari pamwe chete. Ndakakwanisa kuzowanirwa nyasha ndikauya kunoku. Inyaya yandisingafi, ndakakanganwa to this very day. Handina kana munhu wandinovimba naye kana achiita zvepolitics. Muri yeZimbabwe ndo message iyo
yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Yai pakaipa hanzi I don't trust anyone, nekuti vanhu vepolitics vanotongoshandidzana. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.